Nyoka haisitombori yangu. Nyoka itongori nyoka yaMwari. Haisitombori nyoka yangu. Handitombori zvenyoka. Zvidenda ndine nyoka pangu dai ndandoro nemari kana dai pangu nditofamba nezira. But nandito rinoka na mari. Weya panapa nyoka dziri kugara apa. Ha? Weya panapa ndo nyoka dziri kugara apa. Weya padhuze musatye nyoka. Nyoka dziri kugara apa ndimboona. Ndopa rugara so ndopa rugara nyoka. What? Mazuva mashoma apfuura social media yakaita chipatapata mushure mekubuda kwevidhiyo yemurume akaita zvakasiya vakawanda vasina remuromo. Panguva iyo vamwe vangadai vachitotiza kutsvaga pekuhwanda. Murume uyu akaenda akanangana naye nyoka hombe python ndokuibata nemaoko ake. Vidhiyo iyi yakapararira nekukurumidza, vamwe vachiti murume uyu ane ushingi hunoshamisa, vamwe vachizvibvunza kuti chii chakaita kuti aise upenyu hwake panjodzi kudai. Akambodzidzira kubata nyoka iyi, uye panguva yaakanga akabata python iyi aitomboziva here njodzi yaakanga akatarisana nayo. Nhasi pano paKunashe TV tasangana naye pachake. Tiri kuda kunzwa nyaya iyi ichibva kumuromo wemuridzi wayo kuti python iyi yakabva kupi, sei akasarudza kuibata, uye chii chakazoitika mushure mevidhiyo yakamutsa social media iyi. Ngatinzwei nyaya yacho kubva kwaari pachake. Saka nhasi ndaita rombo rakanaka rekuti ndasvika panzvimbo pacho pazvakaitikira pakawanikwa nyoka dzacho. But zora nhasi ka toti timbotanga tasvika kuona kuti koze vamwe vanoti hanzi nyoka mapython anofamba ari mairi achifambidzana. Saka zora nhasi ndoda kusvika, ndinawo mukoma wangu ari kubackground kwangu. Toda kuti tisvike tione kuti chii chakaitika, vachititsanangurira kuti zvii zvakaitika kuti vazoita chinhu chekuti vamwe vanhu isusu takashinga hedu but hatizosviki palevel iroro. Saka uya cameraman chibaba muri sei? Zvikufamba here? Inini chirungu. Zita ndiani zora nhasi? Ndikutaura nani mani? Zora nani anonzi Tinashe Tawanda Game. Tinashe Tawanda Game. Hongu. Alright, mukoma Tinashe. Makazvarwa rini? Ndakazvarwa musi wa 6 December mugore ra 1995. Alright. Munogara kupi? Ndogara muHobart Stream. Hobart Stream. Hobart Stream ndiyo iri uko. Saka munoita nezvei? Besides nyoka, mune zvimwe zvamunoita here? Muntaurira chii chakaitika pabridge panapa? Pabridge pana zvakaitika nemarimwe zuva ndaibva kuSakubva ndichitobvawo kunoita hangu zvimwe zvangu zvenandobva kunoita matira angu. Ndakati ndabva padzimba mbiri idzo mastairs mabig sensor ndopa ndakasvika ndichiona vanhu vakaungana panapa nemota dzadzakamira panapa. Then ndakasvika vanhu vari kukanda matombo mukati murwizi. Ndikati ko chii? Zvikanzi pane nyoka, usikuona nyoka irape. Ndikati nyoka maitone zvayakaita. Vandaona nyoka yacho ishatu. Ndikati iyi nyoka idini aiurayiba, itori nyoka itori right. Inyoka inotochengetedzwa, musaiuraya, haina zvenodini zvinokonzeresa kuwana. Handitika mukatoiona yamfa ndomboiuraya, mufana toichengetedza. Ndopakati yodoidisa. Ndikati chireme ndidini ndipinde murwizi macho ndinoibata. Ndopa ndakapinda murwizi vainga iruma ndikanoibata. Handitika ndikabuda naye panze panazvo. Zvinova zvakashamisa vanga vari panze. Alright, ndoononge maenda mberi. Pamakasvika doti munditsanangurira kuti pamakasvika pane nyoka iyoyi yakarakidza kuvhunduka here? Hongu nyoka yakarakidza kuvhunduka. Handitika yakatombodawo strike kuda kuruma kwandiri. Handitika pandakaratsa kudzokorora musamhanya mukoma wangu tine zuva rese. Alright. Ndoti munditaurire chakaitika muchisvika pane nyoka. Pandakasvika pandakasvika inini panyoka yakarara. Panditika nyoka yanga iri nyoka hombe zveshokwadi. Pandakasvika inini ndanyazoti nyoka hombe, asi ndakazvipa ushingi hwekuti ndatombodzika kuya muno. Manditika nyoka iyi ndinotoibata, hapana chinhu ndikwanisa kubata nyoka. Handitika then ndopa ndakatsvaga kwanga kune muswe wayo. Kwanga kune muswe wayo nekwanga kune musoro wayo yanga zvazviri pa one place. Handitika so ndakaedza kufamba step kuti iite movement. Handika yakaita movement ndopa ndakaona muswe wayo, ndopa ndakanobata muswe wayo. Handitika ndopa ndakanobata muswe wayo ndichikwidza kuya naye kuno. So by the moment ndakapfeka macrocs chimapushi zvaitsvedza mukatarisa mauswa aya. Ndopa ndakazokumbira mukomana umwe ndakati achidini chindibata ndichikwidza kuya kuno. Ndo zvakaitika kusvika pakubata nyoka iyo ndichikwidza kuya naye kuno. Alright. Vanhu vanga varipo pavakazoona muchikwidza vakaita sei? Takaona umwe achirova pasi vachitiza. Havaitadza kutya nekuti iwo vanondoti weParks wacho wakatomboya wakadobata nyoka idzi. Wakatadza handiziti handikati wakatadza. Handiziti chakakone. Saka iwo maybe pfungwa dzavo vaingoti nekutaurika kunoita nevanhu vanoti nyoka idzi ndedzevanhu, hadzisi nyoka dzevanhu. Mukatarisa yes, inini what I believe nyoka idzi hadzisi dzevanhu.
why ndichidaro mukatarisa makomo edu aya ari kupiswa handitika ndo kwadzaigara nyoka idzi. At the same time futi apa padzaitombogarao pamaminda apa pane mastenza hadzichakwanisi kunge dzichigara ipapo, so kwatoo easy kuti dzinge dzichigara ndiko kurwizi kunoku kwekuti dzinenge dzakasunungukawo, asi futi kurwizi kwacho kwane danger nevanhu. Saka the best kuti nyoka idzi dzinge dzichibviswa papi apa dzichendiswa mumagame parks handitika. But vamwe vanhu vakawanda vari kuti hanzi imi makaisa upenyu hwenyu panjodzi, munoti chii kwavari? Handina upenyu hwangu hwandakaisa panjodzi because ndaitoziva nyoka yandaenda unodhila nayo. Dai yanga itoriro wambira ndaitosiya yakadaro handitika. Why? Nekuti ndanga ndisina equipment rekubata nyoka idzi dzakaita seidzodzo. Saka handina kuisa upenyu hwangu panjodzi kwete. Yes. Mutoratidza kuti munotoziva kuti iyi inosvikirika, iyi inototaurika nayo. No. Ingori kangoro ka knowledge kana kangori mune munhu. Yes. Vamwe vanhu vaitovhunza kuti munhu uyu akadzidzira kupi zvekubata nyoka, because mabatiro amakaita ka especially makuzoisa musaga makatanga maita kakuita kuti ipere simba, vamazopedza bva yazoita kunge isina hasha, bva mazoisa musaga. Makazviendera kuchikoro here? Handina kuchikoro kwandakaenda. Zvingoro common sense ine knowledge yandinayo pakubata nyoka idzodzo, asi kuchikoro handina kuenda, handina kuchikoro kwandakaenda. Yes. Makazoona video hamunotoronora kutenderera here? Ndakazotongoshandisika ndakutongofundira navanhu kana ndakutongoziva. Mufesi wangu uri kutenda wato celebrity ka uri kutenda ndikati ko ndaa celebrity papi? Ndaza wato celebrity redu mamutari munomu iwewe. Zimbabwe kwezi watosvika ndakatofanira nomumwe atori UK atondita koyewo ndiri kuona pa YouTube ka wakabata nyoka ndiwe kayo ndikatombomutirambira ngati AI ndo zvandakatomutaurira ndakatomudisi AI but ndichi yangu ri handini. Yes. Ko pamacomments pane here comment yakakunakidzai kana kuti yakakushokai pane zvaitaurwa nevanhu? Pamacomments pane vamwe vanhu vaya vaiti hanzi nyoka ndeyako, waibata sei? No, nyoka haisitombori yangu, nyoka itongori nyoka yaMwari, haisitombori nyoka yangu, handitomboti zvenyoka zvodai ndine nyoka pangu dai ndanditoriwo nemari kana dai pangu nditofamba nezirapta, but handitorino kana mari, ndingori munhu ari kutoshingirira kutsvagawo, asi ndinongoriwo nechipo chiri mukati mandiri. Yes, haisi nyoka yangu. Pakudaro mataura kuti hamusi nyoka yenyu, because vanhu vakaona kunge maisa upenyu hwenyu zviri reckless, mangoti zvinhu zviri reckless, vamwe vaiti kushinga, because ukaona uchienda nenyoka vamwe vati hazi munotoziyana nenyoka, nasai kubatsira ipapa kutsanangura kuti vanhu vazive kuti haisitoriwo yenyu. Zvandinoti ine ndakatosevha nyoka iyi upenyu hwayo, because ndakaona kuti dzishoma nyoka idzo dzidza kuti ioneke dzishoma ndeka, saka kuti ndisiye yechitemwa nematombo zvaitwa nevanhu yaikuwara pamwe yadzosvika pakutofa nekudini nekudyiwa nemasvosve kana vanhu vakatadza kuiuraya. Saka ndakaona zvakakodzera kuti ano ichi chipuka ichi handika chine kodzero dzekurarama handitika, asi ngoti pachiruraramira pacho handikati hapasi pacho, asi pane vanhu vanochivhiringa. It was the best time for me handika kuti nditore nyoka iyo handika ndichengetedzewo ndirwire iyo upenyu hwayo, kwete kuti ndaisa upenyu hwangu panjodzi. Ndini ndakatorwira nyoka. Yakazoendeswa kupi after? Taitora apa takafunira weparks handitika, weparks wakanonoka. Then there is a certain guy anga ane Ranex yake anga rapa akati zvoni ndokwanisa kudini, I can offer you transport yekuti tiende kupolice handitika tiendese nyoka iyi. Then weparks vanoziva kupi police, then pakabuda mastatements ekuti muchatosungwa kunzi imi makutotora nyoka ikwe muri kuende kune nyoka, siyai nyoka iyo iri papo. Ndikati no ngatingoende kupolice handika, hapana abanyoka ndiani nyoka hatisumboba, toenda nenyoka iyi kumapurisa handitika kuti wafonere weparks. Takaenda nenyoka kupolice, tikasvika kupolice tine saga ndakaexpota nawakomana 2 wanga wandiperekedza nenyoka waya. Zvekuti polisi pavatoona ndakabata nyoka ndakaexpota nawakomana 2 wakomana mapurisa akatombotiza kupinda mukati asati angonzwa kuti mune nyoka iri, mapurisa akatombopinda maofisi awo vakazobuda. Ndo pandakavabudisira futi nyoka iyoyi, ndakavabudisira futi nyoka musagi takumapurisa kwaya kuti vaone handitika vese vakaona nyoka. At the same time ndikaidzosera futi, ndo pakazosvikawo weparks, ndo pakasvika tikasarenda nyoka kune weparks. Then ndakatora madetails angu nepolice. At the same time weparks wakatorawo madetails angu, wakatora nyoka yayo wakaenda nayo. Nyoka ikawanikwa futi imwe ka munozvidzokorodza here?
Hapana chinganditi hatisa kuzvidzokorodza. Ndakatombotanga zvimwe zvacho. Matombotanga zvimwe zvacho. Hapana chinganditi hatisa kuzvidzokorodza. Vanhu vakaitawo sesu unotikurudzira here kumbotraya tiito viral. Inini bata. Alright. Ina haisi nyaya yekuti ndaida kuita viral. Ndofunga ndomukuona kuti ndakatoshamisika kuti iyazvi vanhu vakundifonera kuti watoo celeb. Haisi nyaya yekuti ndaida kuenda viral. Asi ndakaona kuti zvakakosha kuti ndinge ndichirwira mhuka iyi kunyange isikagoni kudzorera. Inge iri in safe hands. Mukatarisa kwese kwazinoraramira tarisaiko kurupiswa ndo kwazinoraramira. Saka ndakaona zvakakodzera kuti the best ka vanhu vari kuirwisa because hapana chainokwanisa kuita. Saka the best kuti ndiibate anditika iende kwakachengetedzeka kwakanaka. Ndo yes. Saka chii chamungada kuudza vamwe vanhu vanozosangana nadzo mudzimba kana kuti chii? Alright, chandingada kukurudzira vanhu vanosangana nadzo mudzimba kuti mukaona mhuka dzakaita sana shato idzi anditika musauraye, shedzai weparks, vanouya vachibvisa nyoka idzi mudzimba dzenyu. Yes. Ngoma imimi obvious kushinga uku kunorakidza kuti munomboshanda kana kuti nemadhome munoshanda kana kuti nemhuka here. Pane runyere kupi rwandakazonzwa mucomment section zvinzi mufesu uyu chivindi chake ndeyekuti anotombotraina dzimbwa dzinoruma. Ichokwadi here kana ange wamacomments pafacebook? Ichocho ichokwadi ichocho. Basa rangu chairo indoita ndi dog breeder, ndi dog trainer zvakare. Ndo basa rangu iroro. Mukandibatsirawo kuziva kuti kana muchiti dog breeder kune vanhu vanenge vasingazivi sesu. Alright. Isusu tisu anochengeta imbwa ma-pure breeds aya. Tichizotengesawo mushure mekunge dzaita vana. Ndo basa rangu iroro. Yes. Yes. Kutraina kuye munozviitawo? Yes, tinotraina futi imbwa. Mukotraina nyoka kuisa? No, tinotraina imbwa ndokubasa kwedu, tinotraina imbwa. Tine obedience, tinoita aggression training, tinoita pod training, tinoita agility training. Ngoma ndofunga muri kuwanza chirungu. Muri kuti obedience handiti? Imbwa mune muchiti chii kana muchiti obedience? Alright, tinenge tichiti isusu kana tichiti imbwa yako, imbwa inonge mutemo, imbwa ine mutemo andika. Yekuti kana ukati yako uno gara pasi, sara, enda, ndo zvimwe part of obedience. Ndo part of obedience. Yes. Ko zvimwe zvacho mataura chirungu chakati. Alright, then tobva toya paagility apa andika. Ndo kuya padzinodzidziswa mumariozi dzichijamba ndo agility. Then aggression ndo patinotaka kutotraina kudini kutoti imbwa irume anditika iprotecte musha wayo at the same time kuprotecta naona wayo. Yes. Pakupedzisira kuna vanhu vakakuonai muchibata python nemaoko vanoti munhu uyu haatyi chinhu. Munowo zvimwe zvinhu zvamunotya here? Ndikangoti inini handina chinhu chandinotya. Musadaro. Ndopana ndoda kuti musvike nekuti toda kudzika muzasi. Toda kuti timboona imimi zvatei tichaita imi mune muchitungamira ka. Ini ndichidii? Muchitevera. Iya real life. Saka regai tivaudza vanhu vari kuona kuti ukazoona kuti sisaposti mavidhiyo aenda. Saka changoda kuda kungotarisa. Saka imi munokwanisa kutungamira handiti? Cameraman iyo ini ndiri kutarisa tungamira ivapo. Ndine muchindiudza ndiri mudenga muno. Hai ndiriko hangu kumashure kuno. Sam ngoya panapa. Alright. Ngoya panapa nyoka dziri kugara apa. Ngoya panapa ndo nyoka dziri kugara apa. Aya zvino handizosvikika ndichidongorera. Uye padhuze musatyenye. Nyoka dziri kugara apa ndimboona. Ndopairi kugara so ndo pari kugara nyoka. Alright. Muburi imomo. Okuti mumvura umo. Mumvura haigari mumvura uko. Iri kugara ipapo ndo pari kugara nyoka. Imomo mukati umo. Muburi. Ndo maikabuda imomo. Ndo mainobuda imomo. Natso zuma kwa unogona kuisa ruoko kana wakashinga. Ndo muri kugara nyoka imomo. Alright.
Andimboona patotsvukira kudai. Ndotoona pakatotsvukira. Pinda ipapa. Okay. So patakazodzoka neve Parks Watch pane imwe yacho yanga iri apa but iwo vakangosiyiwa awo. Pane yanga iri papi? Pane yanga iri apa pasi yanga itori baba ndope yanga iri imwe yacho iyopa. But wakangoisiyiwa awo handisi kuti. Saka zichitoripo imi makunditiudza izvizvi kuti pane yanga iri apa asi dziripo here izvi? Nyoka dziripo. Nyoka dziripo. Saka yakaenda? Inofana yatodzukirawo sezvo kwakutonorera. Akomana. Aiwa handidi kuzoramba hangu ndichifirima. Alright. Alright. Chibabaka. Tadzoka tasurvive. Cameraman wasurvive. Alright, kuna vanenge vachida kukubata panyaya dzedog breeding idzi despite dzenyoka. Kozoita ini nhangu chakubata ndikaionawo pamba pangu. Komawaye vanobata idzi. Alright. Ndinobatika panhamba dzinoti idzo 0778 601399 0778 601399 ndo nhamba dzangu dzefoni. Alright. Ivi nyoka idzi dziri kudya chiko muarea? Mune mpurwa, mune matatya anenge arimo, mune mbeva, mapinga zvinowanikwa ipapa dzinonga dzichirarama. Neshiri. Okay. Mangozvinzwirawo kuti hanzi dzichirimo mukati. Nyoka dziripo. Hapana dzimwe two ipapa. Pane one female, the big one, neimwe male. Alright. Uye makatora yanga iri male yatakatora yanga iri male. Makatora murume. Saka masara mukadzi. Pasara mukadzi nomwe murume. Pachatotawana. Pasara mukadzi nomwe murume. Saka nyoka dzichipo hadzo ipapa. Alright. Okay. Nyoti maybe kuri kutonhora saka dzinenge dzapinda mukati. Nyoti kwakutonhora kuri kutonhora. Badai kwakurupisa. Dai pamwe tatosvika kana dziripo. Alright. Thank you so much mukoma wangu. Imimi ndinokushuvirai zvakanaka. Pamune muri kuita basa renyiro riri redog breeding riwandudzwe. Tiripo pana baba bridge rinosvika kuphase 3. Road inonzi Jeff Road. Kubva kumaChina ichienda kuphase 3. Ndina mukoma wangu vari panapa wakaita virus ingaiti. Vachizvuzvurudza nyoka, vakaibata ngunzu nyoka. Kuenda nayo vakaiendesa kuParks. Saka vakonfirma. VeParks vari kutozviziva kuti pasarambira apa. Saka kune vaya vanoda kupinda umwe vachida kuita zvavo zvekusasana zvemujolo. It's okay, mapuwa warning. Just be careful. Thank you so much. Subscribe, like and share. Tapedza.